Hello guys, murisei. Welcome to Salmeat TUNZ Entertainment. Kana wangosati wasubscribe, ibva wangobaya button subscribe, then like, share video, ukomenda. Nyaya nayo nhasi. Winky D, chibosi wakuchiitira kusiku. Dzidza kunobatana nevamwe panhamo. Kwateri hauna kuenda, tikati zvimwe wakakundika ukatumira mari. Kwababa vajapreza hauna kuenda Winky D. Wozviudza kuti iwe unotuma layani. Iwewe wega haugone kuzvisvikira here? Layani anozvimiririra ega. Panorekodwa nyaya panotonzi layani anga ari kunhamo, kwete kuti Winky D anga ari kunhamo. Chakakutadzisa kuti uende kunhamo yababa Japreza chii? Iwewe Winky naJapreza ndimi mabig artist muZimbabwe. Ndimi vanhu vatotofanira kuverenga munyika kuti imimi ndimi mabig acho. Zvino chibhigi chacho uri kuchiitira pasiripo. Unoziva here kuti nhamo ukabatana nevamwe, mangwana kwako kukafirwawo, zvinokurerukira. Vanhu vanouya neuwandu hwavo. Mari haitenge rufu, mari haitenge munhu. Ziya izvozvo. Svika panzvimbo wobatirana nevamwe. Mangwana ndiwo uchaitirwa izvozvo. Wozotanga kuti vanhu vakandivenga kose vasiri kuuya kunhamo. Wozoona uri iwewe nefamily yako panhamo. Usafungidzire kuti vanhu havasi kuona. Vanhu vanenge vachiona, vanhu vanenge vakanyarara. Une mudzimu here Winky D wekuti ukasvika panhamo unofa kana kuti unofenda? Ukasvika panhamo 5 minutes 10 minutes wooneka zvako. Vanhu vanotomaka kuti Winky D anga ari pano. Zvako zvekuita chibhigi ichi hachidi panyaya idzi. Hongu uri mbinga, uri shaki, une zvese, asi panyaya dzenhamo ngatidzidzei kufambirana Winky D. Svikawo kune vamwe ikoko, batsirana nevamwe ikoko. Usafungidzire kuti vanoenda mafuza kana kuti masaskamu havana kumbopusa vanhu ivavo, asi vanenge vachitogadzira future. Izvozvi uchatarisana naJapreza sei? Wozotangana nekubatana namaoko naJapreza chokwadi? Kwamureva hakusi kure Winky D zvekuti unonzi zvoni zvokure. Less than 2 hours unenge watosvika. Wochema nevamwe wodzoka zvako. Zvino chibhosi wakuchitadza. Vanhu vanenge vachitokuona. Tinokusapotawo wani. Kokusapotawo vamwe. Pavanenge vawirwa nematambudziko muripo muchibatsiranawo mese muripo. Zvinhu zvakanaka wani.